akakubana kumwa kututumira ndidetserewo hure rinonzi zuva tell the queen is here ndidetserewo hure rinonzi zuva nhasi rakabata rinonzi pilsner nhasi ndidetserewo hure aushamsira mukandiona ndakanyarara so kune mutokoti ndatonyararisa ndomona ngotumikira ndakaufunga nhasi ndakati hatiwaite hondo ndezoizuva ndeka kuti seki mama I miss you hatinambopindana nazuva handitukirwe beche uke ndakamukwereta beche ini handitukirwe beche kakuzvaita sei anonditukira beche dzimiri ngoma vari pasi vari ngoma vari kufarira uri kungochacha uri kungochacha you know what is that rubbish like really let me pause ikaniboma uziva kuti ndaona ma-comments pa-thread yazuva vakuseni pakanchena kubasa akuina mukajairirwa ndakati muri right kutanga rini munhu achipfeka bhurugwa pasocial media ouya achituka beche rangu vanaswaga vana basa vana vane zuva not from zuva zuva we have been on social media for ages I deserve to be respected by you especially kana uri iwewe zvako alright continue ngatimboriza mukati ndimbobipa ngandimbongana ngandimbobipa ndimbokoka Amuromo bazuva Amuromo bazuva Andisi chidakwa zvokudaro ngeketi nokona kudzenzereka pamberi pevanhu Andisi chidakwa zvokudaro nokona kudzenzereka nontora ndemo but uri kunaka ndiwe ndina tatane ngwatisingaonanika orega ndichangenda kumbira regero kuna mwari because zvandoda kutaura panapa zvinogona kutsamwisa kana denga sharuka rimbotsvage kechechi karubu ko ndandakuridza song yangu masong angu tozoaona later ndoda kutsvaga chiuya kuno iri kubva song this one I love kuri seki mama hi people sorry ndangotanga ndakatsvatsva nhasi hapasikuda voice rekunyenga pari kudamu chairo zuva akandijairira unoziva munhu anofanira kundirespecta pasi nekudenga ndizuva panga ndakaroorwa naRichard Paipai Richard paid some air tickets zuva stranded kudoha kukatau kudubai so zuva cannot lift muromo wake pamusoro nepazasi achinituka inini I deserve to be respected okay ndikandimboridza kechechi ndingotanga ndaisa show maoko mamwari then we continue zuva I need you andinozvita wakatopinga kutounganidza vanhu haudzwe kutya ndinorega iri beche iri munyika umu hamuna mwana beche rinenge rangu iri maniwo Chiiko ndakamboti ndiri mukadzi hereni makambonzwa ndichimira pamuri chindiri mukadzi haudzwa vanhu vachiti sisi baba tanya zvikureva kuti murume mukadzi ndisisi bhudhi hunge murume hunge mukadzi ndiri hunge muri kuzvinzwisa amusati mambondinzwa ndichiti ndinomira pamuri ndichiti mukadzi wakadzi helo wondinzwa ndichimira ndiri pano ndi rubbish musatanyoko ramasare rinofamba bwaura wakambondinzwa ndichidawo ndiri mukadzi kunongedza kwina wakambondinzwa ndinoda kuuya kuma-application eukwini here rubbish mugodoi wandinzwa kamboti nhasi ndoda kubvarukira vanhu vanitomira pamukanano sezvichasasa mukadzi akakudza ndiri mukadzi mungatomira kamuberevera nazuva muchifunga kuti ndiri mukadzi no sisi baba tanya hunge noti zvaunoda kundiitira izvi who are you rubbish satan kunyo kunobuda ushwe tume
Alright, ngatimbotengetana mati. Because nasi ndikatanga kutuka andiwanzoda kutuka zvemukati mepurukwa. You know, because my son is watching. Hello Tanya. I love you Matemai. My son is watching. So saka ndambozvidzora pana Mwari kuti titange tambo isa church. Hey, kala vashanterera vosandera voshatarabaya. Chiuya. Hala Stefan Stefan. Doli. Daya tekronia sete. Oli alo soto. Tobrakada. What is that rubbish? Rubbish sweat. It's my rubbish newewe. Tounganiza vanhu kuritukai. Vechereka munyika. Vana vange rimwe rakadai remunyika. Simukaita katuone. Vana akachekwa mvura akaiswa kunze kwamwini. Rubbish. Kodoi. Big shout out to Sacred Harmonies featuring Wedande. This is a good song. Well done, guys. I love it. Mustara kubaba na mwana koma nemdzimone. Baba mundiregerero. Chichabuda mukani wamangu. Chinogona kukuodza moyo. Asi nekuda kweropa raJesu tinongoti takaponeswa. Mushoko renyu tinozoona kuna Psalms 107 verses 2. Those who have been redeemed by the blood of Jesus, let them say their story. Baba tinongoti nawo maropa remanyenye takaponeswa. Mbiri yese ngaidzorerwe kwamuri Baba. Vauya pano vaine ma-stress, ma-depression, Baba heal them. Because you omweka, like my platform you, we love you, God. We love you, Jesus Christ. We love you, Holy Spirit. God, the Trinity. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen. Okay, let's continue. Now where's ZUVA? Ndakakutadzire. Pamvunza. Ndakakutadzire. And uri kutengesa machemba ako iwe. Uri kutengesa machemba kwa kungotaura zvakanaka kuti vanhu ngavauye vadzore mapeche. Ratokushaisa zoro robeche. Shuwa beche rebepa. Ringakutenderedze brain kudaro iwe uine beche original. Chiiko. Phone call zvaro. You know what? I was so hurt when I saw you. Wakamira wakaungana. Look at the body. See the body of the queen. Sorry, Anabra. Look at the body. What a body. Unganifananise newewe. And one of the things which you didn't know, ZUVA nembiri yekudona madhodha ameno zvayo. Hanzi agone kupisika magare SAY. Haagone kana kupukuta tsete. Chioni, chiri kuti udzidze kuti tauro rinoiswa pakati pemagaro uchikubvaidza matuzvi. Sika nebeche. Beche iri kana vamunanga gwano respect ndore kutanga. Pane umwana aro, chibate umwana aro beche rinenge rawiri. Dirorega muZimbabwe ripe chiremerera. Satan. Inda uchijairira vanhu. Ezvo hanzi Tatelicious akabira vanhu. Of course. Ndakabira vanhu ma250. Ndikakumbira regerero. I'm not sorry. Iwa unakuba akabva ati palive ipapo. I have never stole anything. Wakanganwa ZUVA muSouth Africa.
pawakamirirwa nameli nyaya yako wabatikidzwa mushopo wabahembe iwewe wakapfekera maika nemi vanenguva wachifollowa zuva ndipupurire meli akaita malive asingaperevedi weregererai zuva anga avharirwa zuva akaba hembe mushopo iwewe wakuti aona pavhuramboka iwewe like really zuva hausikona kuti iwewe urikutotadza kuzvitaura wakamboba mushopo hembe ukadzipfekedza muzidumbu rako riamheno ndakazonzi nevamwana kwini musamuti magati ekwawimbo ndaimbokwenda kaugora ndokatakanobviswa ime minyamwa vakatadza zvavo kuzobvisa yongoche komakandikonaisa ndangotanga ndiri muhaneti kuti sei mamani eka untosheya kuti ndamutadzirei unoziya ndandanyarara ino makapedzisira kundinzwa rini ndichishauta ino ndandanyarara asikana ndakati sezvo ndakupinda mumba kudai ndakuroriwa congratulations date rekurorwa rapo akazobvuma makasi kuti ndinobvisirwa mari zviri kuita zvikuona glow the glow can tell you kuti queen muchangozoona tango zvinhu zvinongoitika mazuva handitaure kuti zvine zvichiitika munongozozviona zvaitika especially zvekupinda mumba izvi but date rapo because zvaindinetsaka kuti ndomuudza sei kuti ndoda kurorwa because haizi culture yekuno kuaustria but to God be the glory akadyira so ashumba achapiwa $20,000 yavo yorusamba hakuna kana mwana wababa wangu anoyachitora mari iyo handamborerwa kumba kwababa wangu mari iyoyo ichadyiwa naashumba from corner to corner whether ashumba wakati ndikuenda kuvic falls neboyfriend yangu or whatever ashumba this is your money hapana mari inoenda kwakarigambe handamborerwa kwakarigambe ndakarerwa namai vangu so shall it be tata apa zuva. You think you are sane, because you are now in Canada? Zuva, you. Hauna kuita human trafficking here. Takazo dzigari. Mnamazvita maka. Alright, ndambuza kuti ungana. Alright. Unomvazvita muchene wevachene. Unomvazvita thank you so much. Thank you, date rako. Date rako. Mari, zviri kufamba. Thank you so much. Date rako. Rekubvisirwa mari. Unomvazvita muchene wevachene. Makanganwa here zuva kuti akaita human trafficking na Edith Chibamu. Uyu akadzvamurira pokelo elikem mari zimbuya zigozwa nazimbuya zipfupi riya rinozibhilicha riya rinogara kuningi kuDubai rakatora zuva ndiani ari kundifonera iwe rubbish mani usandifonera mani handizvide kana ndiri palive handikufonera zuva akabatana naEdith Chibamu zvakatanga zvaitika ndezvekuti zuva akaenda kuDubai amva anoona mashaki amva adzidziswa naEdith Chibamu ipo paya rinodya matuzvi iwo muromo iwouya doskiva tiyamandara basoto wandinzwa iwo muromo iwo unodya matuzvi wamuona iwouya akadya matuzvi agopaikirwa matuzvi agokoborwa matuzvi ari kuDubai uko agotanga kutora maZimbabweans naEdith Chibamu achiita human trafficking wakuuya kuzodzidzisa vanhu ukwini iwe zuva uri satanist alright ngatimbomire kuDubai zuva akauraya munhu uyu wamunoona iye nesister yake vakauraya mumwe musikana kugweruku vatorerwa mukomana vabva uraya iwe utori medha iwewe usuzwe ini inzwa kuremerwa nezita rangu yomugodho inzwa kuremerwa shut up musotonono ndandisatauri I was so quiet enjoying the peace of my mouth but you want to hear me talk anditowasvaga unobatidza life kutungidza life kutanga kushora beche renyika iyi unoziva kana vamunanga gwanoromberera gomba rinombererwa napresident wenyika iyi nokuti ndinoda kutanga ndipei mwe mwana ndipei kamwe mwana robeche rakadai akaita human trafficking kuDubai amva azoita stranded that time nandakarorwa narishati pabatanga kuitwa zuva akasvipwa naEdith Chibamu atora vasikana kuZimbabwe zuva mvanzi achamudemukemu because rakafuta kare iro rinodya raidyiswa madhodhi apa rinobuda madhodhi iwo mazigaro iwo mazitsokoto aya harigone kupisika woti makisdondoro womona akati makisdondoro kudai wotobuda ukabatidza light kuda kutongenderedza social media ndendakakunyararira mfana iwewe respect your elders. I've been here for 10 years plus hauna zera neni iwewe ende hauna zera nebeche iri ndora hausina kana zera naro iri ozoda kuti furufuru wakapiwa mari yetiketi naRichard iwewe akakubhadhira tiketi kubva kuKatau kuenda kuSouth Africa nhasi wakundishora when I spoke with my ex-husband kuti obhadharirwe tiketi iwewe
Who are you? Who born you? What is your because? Uninyare zwazvinzwa. Andina zera newe stupid idiot. Wakafumuka stereke kuipa. Nikatadze kutaura nezvazuva here. Anditaka muna akufuta. Ima musikumuna rodo tatamuka. Takadira iwe zuva. Uri kunyanya udyei. Chauri kumva waita murabadada wematama murabadada. Wona matumbe edu. Wona matumbe edu vamwe. Tinogara tiri pamasocial media ka. Vanhu anototiona we are the entertainment. You need to maintain your body. Ndandisatuke vani. Maiti takagara mujeri 6 months arimo. Amunambonizwa nchitaura kana rubbish. Ndikataura Mwari. Sezvo ndaona murume ari kundipinza mumba. Chirege ndidzikana. But kungondibatira beche rangu. Ndakariforera iri ndakariforera. Munoziva ndakariforera beche iri. Mamusipo here ndipupurire imi. Handina kuita live. Ndamuka after theater of 14 hours. Mboro ichidedwa. Vakati waidedwa zvine mboro iyo. Waidedwa vakobvisa machende. Vakobvisa machende ndokubhaikira mukati. Ndokuita buri. So what is this rubbish? You come here and you diss. Go Marinika. Hiro becherandina. Derenyika Jeshua becherandina. Rino mirira Zimbabwe. Hiro becherandinaro. Derenyika Jeshua becherandinaro. Rino mirira Zimbabwe. Hiro burirandinaro. Nderenyika hiro burirandinaro. Undikwanire iwe. Kana kudzinza kwenyu hakuna munhu akanaka seni so. Totenda ashungwa na Christopher wakandizvara. Hakuna munhu akanaka seni so. Haugezerane neni iwewe. Haugeze panyo. Peskuski amantulokosoto. Panyo. Waninja ini mkoreko. Waninja omwe. Tesi Pradu Shakata Waninja omwe. Haugezerane neni wedu uchikeyo. Kutounganidza vanhu pachikuwa pako. Nasi tiri kumbotaura nezve iri. Hauna zera nebesha rangu iwewe. Waninjwa iwe mgodho iwe. Ziya zvekushirwa nevarume vevanhu muCanada nekuita matuzvi mukadzi mukuru 32 years dzekuberekwa. Haugonogeza. Abo wakunge mbuya ya 1942. Ya 1942. Like really? Zuva vani unyare. Kandinzwa ndinonyarara pana pastereke ndichitaurwa nevanhu vakasiyana. Tunana swaga tuna basa. Ivra dikisi. But iwewe takakura tese pa social media from day one. You knew me. Wakandiziyanisa ndabvisa mboro ndichine mboro yangu. You knew me. Wakundiziya ndine beche rine matinji. You knew me. So put some respect, bitch. Put some respect, bitch. Satan. Tomira mdeni. Nas akuna mkaza. Ndandaisa disclaimer. Panomira wakadza handimire. Panomira varume handimire. But panomira mahungeka. Twenzi hunge. Mkadzi. Hunge murume. Hunge chikabudura. Hunge mtodo. Ndipo pandomire ipapo. Ndiri mudepartment rehunge wazvinzwa. Nei masikana. Tinotoona vanhu vachitendera. Kiri. Hamundipowo chiremera. Kungonzwa kuti homwe nyika homwe. Pelu. Poya teke. Sudramianto. Palenta. Kedaskudo. Prikiamantoro. Spirit of the living God. Rodosha. Ziya zvekukwirwa nevarume vanhu. Whether wakaita ngochani echikadzi ndakabasa nazvo izvozvo. Anzwa ndomirira ngochani. Ndomirira nyika inini. Mafundisi ndoamirira. Wekung'anga ndokumirirai. Vanoita zvewatchtower ndinoamirira. Mamoslem ndiri homwe nyika. Azvinzwa uri mwana mudiki stereki iwewe. Satan. Inzwa kuremerwa. Next rangu. Inzwa kuremerwa ndikakupa 2 3 unoswera wakavharirwa iwewe. Stress ne depression. Unobona mune kana pandofamba so.
No, this is portable. This is delicious. Kana kudya mboro chai makaona fini uchidya mboro. Hadyirani neni mboro yawo. Iwo wacho wakazvarwa uri mukadzi. Unodyirani neni mboro here? Unodyira chita chiburitsa ka video. Tongotangira ipa. Kuda kushora mapono andinoita, mapono andinoburitsa. Buritsa karako. Zipia kolia totesu toria masendere. Kolia manto kakakaka. Who are you? Who born you? What is your because? Loriro. Wandinzwa. Kwete zvekuskoro ungani. Chee kuti ndine machemba. Ekudzora irobeche rako. Ndofunga ndisaka uchirira jealous ne? Esther. Irobeche gomba renyika unonitira je. Nekuti kakomba kangu kadiki kai. Kadiki diki. Kabeche katate kadiki diki. Iko kapeche katate katikitiki. Kapeche katate katikitiki. Iko kapeche kangu kagomba kadiki. Ndo saka achipindwa nechangu. Nekuti rakorangoka mugodi. Vapinda vese vanobhakucha. Vapinda vese vanojoina. Backstroke. Zvese izvozvo butterfly stroke. Mubeche. Mangu rinenge rakabata kuti ndi. Beche rakwini rakabata. Beche rakwini rakabata. Wandinzwa ZUVA. From today onwards. Give me respect. I won't do this live in Chipenga again. Because I said to my boyfriend, Marcus, Dr. P. And I'm now a peaceful person. But when talking, so what do you want to do? Because I want to go into a demonstration. This is a demo. Demonstration. Demo. This is a demo. Yeah. Now zvinoitera kuti beche rekutanga munyika rishaye chiremera. Dai kana ndiri wechi5. Kana kuti ndiri wechi10 munotata ajaira. Zvinodiniwe pa number 1. Akabvisa mboro. Akaisa beche kumirira Zimbabwe. MuZimbabwe musina type idzodzo. Ndindakaisa Zimbabwe pa map. Azvinzwa? So mundi nyare. Andina basa rekuti ndinotukwa nemafenzi aZUVA. It's social media. But you ZUVA. Iwe ndio wakadedza wani. Ukazi kune musangano kupage wako wekutuka inini. Wandinzva. Udzidze ugeza. Ndi waiseka wakati zvina akunge welo. Akublisha ndoblisha. Ya, ndaunge welo ka. Zvinokubowa ndi. Ndaunge welo. Ndoblisha. Ya, anduri Canada. Unongotenga wako. Chakushota cheaper bleacher. I'm a bleacher, I'm a bleachest, I'm a bleachongo. Chakushota cheaper bleacher. Yeah. Vandinoda vanoda my yellow bow. Unaona yellow bow ndakuto sweater. Yonda kafika juice. All right. Peace be still. Kana wine zvekutaura. Whatever. And the next life you're not going to enda kashama. Ndajaira zvekushama musabo ndichikisidzire zvazvo ndombeta ndigare mumba memunhu inini. Kana hama dzangu dzekwamai dzekwababa hapana anotaura nezvaro beche iri. Handina kana kumbokumbira permission nekuti becha. Pana ndakatorera becha pano. Pana ndakakumbira beche. Ndikukandire beche rako izvozvo. Pana ndakakumbira. Mboro yaisashando zvayo mboro diki yanga ndinayo yakangogonawo zvayo kaima temai makagona makanhungurisawo dewa mupakaita tanyi asi chaive chidiki ndaichidi hama varume masendera ino ane mboro hombe changu chaive chitoko kunge chanhingu yanonzanuzvo uchisale mboro yachisale yazoyangoita diki but yangu yange saizi idzodzidzi zvimboro zvinge yafantani ndo mboro yanga iri yangu iyoyo mboro yatingi Peter Dewa moyo ndo yanga iri klasi yemboro yangu iyoyo zvondoitise ndevapi mahuri ari panapa aida kuzokwirwa nemboro diki maizvidai aidakaramba ndiri murume maishirwa nemboro diki zvaizara mujerusaremu mboro yatatenda ingadai kanichinzi tatenda Christopher ndositara ndakazvarwa nani mboro yatatenda haite pandakatotaiwa ndapadhirirwe beche ngabacherwe mgodi tifambe nako ndekapi yo put some respect otherwise
never stop being me. Kandiona ndakanyarara zvikuru kuti I'm just observing and adapting to peace. But kungonditapa mkanwa sengana utori iwe wakachengetwa nex-husband yangu. Richard akakutengera ticket uko kumadhodhi uko kwawaidya madhodhi naidzi dzichibva iwewe kuyongwa mchene watova mchene ne2 days dzawapinda mucanada wakuda kuchita I'm too innocent rubbish. Unobuda kuchita malive zvimavideo uchivhairira vanhu netesla pane asingazive tesla mukore uno uchavhairirwa vanhu netesla ndazvifunga nhasi kandimbomwira uyo yakoma palekata progia seteketoria kosanda. My music, it's now found in all platforms. Ku Spotify, ku chichinda udzwa namunya. Saka ndichazokupai link hanzi kwese saka makwanisa kutenga music yangu. Yakwanikwa kuma platforms ese. Congratulations. Munyavia, I love you. Nemukadzi wako, I love you. Vimbai, Amai Shanti, I love you. Thank you Amai Shanti kundipa munya kuti andisimudzire talenda rangu remusic. Thank you. I love you when Vimbai, mukadzi wa munya. Munya ari kushanda zvisingaite. Next year ndenda kutotowa. Zviri kuita vana asake zvezve vana Benaboy. Eka, tekatoka here. Next year ndenda kuita O2 arena. Eka, Kibraskova, Jakrika, Yako, Prianda, Kolodo, Kripisi atata. Ndenda kutowa. Saka zviri kuita ozonzwo chireshe ichi. Chireshe chiri kumira chichitaura madhokoroshi. Satanyoko. Andisi munhu anda kuyachita hondo inasi ukanditokonya. Pano ndinotonga iFacebook yangu iyi. Ndanenguva ndiri pano ndichirira ine ndorira. Kwese ndakagara muasylum camp for 8 months. Muviana muno ndaingorira. Saka ndipedzwe newewe auzire wakandigadza iwewe. Brodosh kavia tobale. Tibia mantoko. Visco vandoka. Pribebelo. Ndikanditopina masongs. Mira nditore link yandatumidzirwa namunhu ndipine pa live ipapo munongoenda muchinotengoka music. Ndite zvemastars. Munhu andoda kuti mumbopa mastars dog family. Munonopa mastars kuna Keti akaendosa masongs angu. So mastars avanongodai muchindipa ayaya, go and give them kuna my Brandon. Just because she endorsed my music. Ngative nevanhu vane moyo wakanaka nditi my Brandon ane moyo wakanaka. Yes tinombosimudzana but akaendosa music yangu. So it's something. So dog family, Omwerians, Nema stars, munonopa my brand. Please, for my sake. Kandiona kuti link yandatumidzirwa namunya iri papi. Diteka ire. Todakubika. Ndobikira pano pa live. Munoona ndibike ndiri pano. Tobvisa ikupisa, ndenda kubvisa. Ndopfeka bra chete naye. Munoona ndibike pano, taurai kana muchindira ndigarira. Ndakuda kuenda. Ambobika nenzara. Tine mapiritsi kai. Toshamisirwa nazuva abano. Amanda. Iwawe. Takakuchengeta iwewe nemurume wangu na ex-husband wangu Richard. Wakachengetwa nemari ya Richard iwewe musatanyoko iwewe. Amanda. Don't bite the hand that feeds you. Oh, I wanted to make a announcement. Kuza sengenda kufonerwa na Tinashe Mutarisi akatsamwa zvinzwa post ya Saint Flow. Ende munondiziya ndiri omwe enyika ndibatwe muromo. Ngachipenga zvisingaiti Tinashe andazomublock. Asisiri pano. Andipengera makuseni zvikanzi ndochi. I'm not on your payroll Tinashe Mutarisi. Wakandibatsira panga ndisisina ndiri homeless. But don't choke me. You are not my God. Don't choke me. Tinashe Mutarisi, you are not my God, oh. Don't choke me. Haubate omwe enyika muromo. Kana nyaya dzamunangagwa ndotaura panapa. Who are you? Unenge watonditsika ndovaudza vanhu kuti wakauraya Moana iwewe. Ndovaudza vanhu kuti wakachekeresa Moana ndosaka zvishomo rakazombobvira. Iwewe. Keprato. Piandula. Shkevinga. Skusku. Piagogo. Santange. Peloteya. Omwe. Andinizo kutaura nevanhu unoziya. Ndataura. Ende mugona post ndakataura ya Saint Flow. Pane mandakatuka Mutarisi. Mutarisi kundifonera makuseni. Kundishauda. Murume mkuru. Mazimtevu. Mundikwanire Mutarisi inini. Mushongo wako ubate pandi. Ndoseka makaona zvaanoita Tinashe Mutarisi. Oneka ndikuda link.
nyaya dzacho ungonyara kuita 1 week panapa pane nyaya dzakawanda mandi link copy anoipina palive apa muende kunotenga music ya Queen mari inenge ichisvikira kuna munya ndiye manager wangu I trust him with my life saka mari inosvikira kwaari iye ndiye anozonipa salary yangu trust kanzwa ndatrust munhu neupenyu hwangu wese dai mutarisi wangu asingaite zvemushonga asingaite zvekuromba dai ndakamisa padhuze inini munhu ukangobata ropa ino ndinawo ndakaurayai kugadzwa nedenga kunondiririsa vanhu vachipiwa entertainment handina munhu andakaurayai iwe tinacho mutarisi wakauraya muona iwe nyaya iri kunetsa kwemanhingi mamoslem wana moyari vari kukunetsera mwana iye wakamudya kai ende zvaanoita tinacho mutarisi akangoona any socialite kana musician ari kusimuka anouya otora star aida kuzvapura star rangu ipo pai wakandoona ndakabhirida wakandoona ndakabhirida kebia zuzu fiamanda akandoona ndakabhirida Paul ndochengetwa naMwari wangu ndochengetwa nemizimu yangu nematateguru anoomba pandiri uri mwana mudiki saka vakaona uyu anozano kekubutsura vanhu aka kajamaster akaita zvakanaka akuda kuenda kumusoro bebe akamba atorerwa star yake amba asvipwa biwe zhira uyu aita zvakanaka zvisingaite amba atanga kupostwa namutarisi amba atorerwa star yake uyu sendflow ari kusvipwa mai manje unofunga kuti rudo here wesendflow murume hamunhu asina ukama newe anokutora achikuendesa kurehab kuSouth Africa unofunga kuti rudo here iwewe Belu Sebele ndindadaro Peace Cover Belanga ndindadaro unofunga kuti rudo unoendeswa kurehab kuSouth Africa iwewe musanyanyobhuse so unotorerwa star yako kana ndichiti stand kureya glory iri paupenyu hwako akajaburirwa star ezvinobiwe zhira akungoritaira jamaster kari kungoritaira aka ndozvaanoita tinacho mutarisi izvozvo zvinoita hauzi chero ina hama dzangu pano anenge andibhowa ndomukada bvura ana mai angu anozviziva izvo kuti pana tatenda pane bus stop handina izvozvo satanyoko mazimtefu kundifanira kuseni dzupura ndodzu akambondidzupurisa kuti post mazuva apandaiwirirana tinacho mutarisi akandidzupurisa post yaChiiko the trouble cause nekuti aidana naChiiko ndikaidzupura this time wakuda ndidzupire post yasendflow run kwewe I'm not on your payroll even if I was on your payroll ndiro mwenyika I speak and I speak my speak so let your power fight me. I'll show you power mfana. I was chosen by the Most High as the word is it mukavhura maBhayibheri ends this is my servant Taterishas Esther KARIGAMBE-SANDBERG who I have picked and anointed with my sacred oil. Go and look Psalms. You find muri vana vadiki vanotinesha matarisi sakungoti zvawajoina social media 2 minutes wakutonga kuti ndokuti hevo imwari I have one God. Psalms 27 verses 1 it says the Lord is my light and salvation. Whom shall I fear? And when you go to Psalms 20 verse 7 it says some trust in chariots, some trust in horses, but I, Taterishas Esther, KARIGAMBE-SANDBERG, who remember the name of the Lord. So if you can fight my God, then I'll start to worship you. But Parishino, my God is the only one who made the heavens and the earth. As it is written in Genesis, God made the heavens and the earth. And that's all where I give my allegiance. Mzanta, munozia, ndakanyarara fano mufunge zvino. Mazwano, ndandisina kunyarara. Mune muchinitangira iko. Andinakana support yandoda kwauri tinashe mutarisi. Music industry of Zimbabwe is bigger than you. Imimi vanhu vanoda kuritaira vachiendesa mumatarenda avo muchinobirwa muchinokupirwa matarenda. Passion Java na tinashe mutarisi. Passion akangenani. Passion akangenani. Hey, look at Winky D. Ana kana munhu wakamboita makorabo achinze amira na Passion kana kuti amira na mutarisi. Anoita zvinhu zvake mbichana achirwirwa naMwari wake. Musuno uno akamenchanwa na Davido. Zvokanzi Winky D is huge respect. Mambomona ari kuna TV. Makamboonera Winky D ari kuna TV. Makamboona Winky D achitorwa mapicha na mutarisi. Run your race. Chengetedza imastar yenyu muno. The world is crazy.
When we started this social media, you know, purpose not this kind of wizardry and which, as you know, Pazara Maziroi. Be careful, no be was tired away. Now, so, I'm ready. And let's see if you can beat the Archangel Michael who fights on my behalf. Let's see if you can beat the 4 beasts. The 4 beasts of the Holy of the Holies. One with the head of a lion, one with the head of the lamb, one with the head of a human being, and one with the head of an eagle. Let's see if you can fight the 4 beasts of the throne room. Let's see if you can fight the 24 elders. Polando, tu bramia sonda. The Lord is my light and salvation. Whom shall I fear? Peruda, tu biamanto, bracoda, sive, koko, piamanda, pepolotos. And this is what I'm post in peace of Revelations. Go and open Revelations 4 from verses 1 to 11. I'm led by the Holy Spirit. It's not by might, it's not by power, but it's by the Spirit of Elohim. According to Zechariah 4 verse 6, as the word came to Zerubbabel. Dini Queen wa Zimbabwe, Mambo Kazi, Chamangongongo, Chamangwiza, Hombo Toto. Ujiwe. Chill. Munyara, kunda zoninge, azopina linge. Ndikatanga, ndosaka ndakumbira kapanda tanga pai. Ndakumbira kuna Mwari takati baba mundiregerero. Kozi nasi nechivhurika big time. Okay, ngatidai. Ngatipine iyi linki. Inopinike, ndikushandisa iPhone. Kandipine nayo. Nenda kanyara mufunge zvenya ndisi munhu wehondo zvamunondoona mazwano. Tatelisha zisipiko. Queen wa Zimbabwe. Noiziwe. Queen wekudiko. Noise. Ndiano kwari kuti anoizwa. Ndiano kowe. Hai masika. Noise. Queen wa Zimbabwe. Shut up. Ndiano kwari kuti anoizwa. Ndiano kowe. Chiiko ichocho. Noise. Queen wa Zimbabwe. Ayo shut up. Alright. Check it. You know, pin again. I post a carriage and chair on Can I want to do the deep pin about the one pin up and up? Wasn't I post a link here, you know? Mondoro! How would I Jamanda? Zindata Guru. Panoshika wakuru ya nyika pano. Saka mchinoona zvenyu ndisingada kuzoita uma pano. Ndikatama ini heto kepeketa eledo sibrandiano. Andizvo kujairiwe. Andisi peace were mazwa. Andisi peace. Makati Queen vachinja. Havachanetsane nemunhu. Apa ndakufundwa kusema, vapostore ndibaba wangu ere send from. Tadza kutotaura zvani pamusaka. Vanhu vazhinji vari kuenda kuna Nashi vari kutorerwa zvipo ezvinobhiwe jira kakapera. Koita kakajama master kakapera. Sign from my man data kuti nedzoi. Chengetedzai master enyu napota we. Amwe vanhu vanotora maglory evanhu otanga kuda kuita mupiri vachita mani. Mwana akaurayo ndingadaro. Belu Sebelian Toko. Alright, tap up. I love you so much. Mafara chireka ndibude nesong yangu. Choose and play Mai Dhereki kana kuti Chiiko. Mati ndibike ndiri pano ere. Zvino mune madata ere. Muda ndibike ndiri pano. Ndoda kutobika kaizvozvo. Ndoda kubika poku nemaspaghetti. Zvino handisi kuziva muda ndibike ndiri pano ere mune data ere. Nyaya dzacho hadzipere zvadzo. Nemaspaghetti. Handisi kubika nemadomasi ndoda bolognese. Bolognese to me. Ndo zvandikubika nazo. Saka ndisusa mune data. Kana makati ndogara pano ndobvisa juice ndotsvaka ndopfeka bra. Mune data. Muda kuti mbotandara. Kana kuti ndochita goodbye. Kabaskova. Vibraliska. I love you Muchembere Soko. I love you sweetie. Uyu ndo muda iyi original ngangai. Uyu original ngangai muri kuonai. Hanhu mende kunorapwa na vanonzi uyu ngangai ku UK Muchembere Soko. Original nganga.
yoisa maoko muchembere nofaro original ngoendo especially anogona zvemudzimba izvi zvemudzimba ndo zvaanogona manje nekuuchika anogona asina mberi kwayo muende kunafunga ivo bhururu wangu chai vanhu vanengondo ndakanyarira mufunge mazona mati ndobika muri pamu ndobika zikana kana ndogona kudai ndogona kusama ndogona kusapfeka bra ndongopfeka miraito ndongopfeka apron kuri kupisa kana owe Jehovha jairi ndisina bra makanda ndichinyepe ndisina bra mazama angu akamira kai ndidai ndisina kana bra mazama angu akamira mazama angu ndisina kana bra ipo pano kanipfeke simbobika ka manje ni zvandoita ndabika chikafu che 1 week chaizvo varume vanhu mainbox kwini munogona kudya mboro kwini munogona kufuramira maita basa varume vevanhu mukwiro vakadzi venyu zvakandaka kudzinda sezvo makaona mudzidzisa vakadzi venyu kuti mboro inoda kudyiwa sezvinoita kwini vakadzi venyu vanobvuma because vanondifollowa makangovaudza chete sezvinoita kwini vanobvuma vakadzi venyu vanobvuma too much hazobude nemazamuyoro ndobhurokewa panapa vachati zvekushama zvakadhiki mazuva ano aomesa mitemo yavo shamsalavaya ndibike hanzi bikai queen alright chirege kandidai ndisunge tibike kwacho ndoisunga sega tambobika yeah, so a big shout out kuna Mai Jilimba na Chale Mapfumo. I love you so much. Mai Jilimba mwende kunosupporta page la Mai Jilimba vano actor, one of our veterans vemuZimbabwe. Mwende kunosupporta page lao. A big shout out. I love Mai Jilimba. You know vazhinji vanotondona mudogara ndichifollowa ndichikomenta. A big shout out kuna Mai Jilimba. I call her Queen Mother Jilly. I love you Mai Jilimba. Na Chale, you know that guy, I think one of the supporting co-star. You know, I love him. Go and support. Let's support each other as Zimbabweans. Go now. That is, Makabona support in the South Africa, the Nigeria. Nigerians, they support each other. Panakuchi Munareja life. Akamira Uchi Tuka Bechiram, like really? Uchi Mira Uchi Tuka Bechiram. And the Queen Itira Swagger life and Tile Swagger life. Swagger Manam big. ZUVA uyu. By the way, on Wednesday, I love you too, Paida. I love you, baby. And I love you, Queen. On Wednesday, Mutenge Data, I will be hosted in Makoma Meli. I'm going to be on live kushoya Makoma Meli. You know, every year. That's what I do. Because why do I respect Meli Jokudaro? She's my senior. She's the one who taught me how to do a live. Remember, she taught me how to drive a live. So, for that reason, every year in December, I go and pay homage to my Gurumeli. And so she's going to be asking me any questions on Wednesday. Tanyani gachu baba wane masam. Baba wane mechi. Mwana argon. Msakanda ndifari. Kozwa gonzwi. Kali braskovo. Biskavanga. Mandodi kuna sendobika. Saka ndoya chenga ndawira kamchacho wakadiko ne mkacha. Chiiko feli. Page la kwari na kidzeri ne peace yari na ruriari. Give us iwe. Page la kwari na kidzeri ne peace ya feli. Mandona ndiko no mwa. Na nasi ndichinogotatarika pabhodhoro wani dai anga ari keti apedza kana 4 mabhodhoro handimwe zvekudaro chandinorowa foja bute ne iyi yechirungu nembanje haizvo ndichika but izvi zvinanadoro handigoni so ndenda tokwanda usiku ndatokwana so ndotatarika kupedza handigoni kumwa doro kana waini chayo glass 1 day nchitotatarika nonaka mani pills ndakaridzidzo kuno ku Austria, you know, so ndobika sei manje
ndapedza kutuke aona ndakangarwa imwe nyaya zuva uyu aiti haanetsani nevakadzi anzi anomirira vakadzi zuva haziriye akashura madam boss gore raakatorerwa pirikisi namadam boss zviri kuramba zvichiuya kana kana mandiri pano ndoramba ndichiburisa nyaya mamusipo here ini zuva paaita malife achituka madam boss. What are you saying? Nasi ini ndinazoita mukadzi asiri right. You are the best woman. Really? Amanda? Paka. Omwe. Amanda! Chill. Madam Dhereki. What is that rubbish? Akanetsa madam boss. Akataka kunyepera vanhu. Numbu inataira ndeyapirikisi. Apa. Madam boss aikwirwa nekondo na pirikisi. Ainudza intaira mazuva ndaitaura naye. Vanhu vasina ngokwira madam boss nekondo. Vice President Mohadi natinova chakairi. Ndo vanhu vakangokwira chete taira. Nyoro. Ezvino akaendawo kuGermany ari kumbonoratidza murume wake mwana womwe murume. Zvinoitika izvo. What are you saying? Uti une body nenge yangona magarwa. Ako achimboziva kuti ari kuenda ari kudzoka. Aenda magarwa anodiwa nevarume ekuti vanogona kubata kana vachiita dogi. Deke ako anobatika. Varume vanotoda cheni. Hanzi your voice. Thank you. Ndiri omwe. Thank you baby. Ndinamboplaya one song. Munyanga ndirisungirira kuti Queen sei musina kuplaya masong enyu. Maplayere evavo. Manager wangu unomuziya kamunya. Kandiridze Chiiko ndo iri kudiwa nevanhu. Ya, inoenderana nelife inoi. Ndakakutadzire. Chiiko chandakakutadzira iwe. Iwe zwa, iwe tina chamutarisi ndakakutadzire. Saka kundipa mari kwakaita $5,000. Ndo wondo ndisungira pano. Nezvipo zviri pandiri, nehanda anodzva pandiri takawira. Tangwe na anobuda pandiri ndombata. Netakapiwa man. Rubbish. Matategura ari pano haitwe izvozvo. Kana yakuboa mari yako kandipa iyo enda unoshanda ino. Tofunga ndizokupa mari iyo. Dayanga usina undipa mwe munhu dayakauya. Ndoka ndakazvitaura izvozvo. Kuti usati nekuti wabatsira munhu wakuda kubata vanhu. Chok. So wakaita Jam Master kumudyira mari yake $1,000,000 akaita pahello mwana. Haana kana sendi rakapiwa. Ndaita kutapa imukana pandakati akatengerwa imba. Haana imba yakatengerwa. I'm saying it's satire. I'm saying I studied literature, O level. It's what we call satire. Ironic. I was being ironic. Yeah, my followers angu no boda kuti muvhurike njigereso. Because panapa I'm so learned. Siyana netukuma socialize tukauya pa life. Etanai ungana inina fire. To tangwa ndi mwanete by the leading of the Holy Ghost. The Spirit of the living God. Again, this is a song yangu tibike kwacho. Pane imwe nyaya iri kunetsa here. Kwemi munoti toke apera. Dai masikani. Kuchiko anoinda muchimba madzikisira vanhu kudaro. Hanzi toke apera. Nenyaya yekuti haana song pa project akati haana song yakadira. Like really? Munozatoa kuma statement yenyaya anopinza vamwe kutorwara chaipo. Kati iridze iri paChiiko. Mazama aenda asabudika. Yo, yatopa 1,900 views ku YouTube. Nokutendai nemoyo wenyu wekundida. Thank you. Nokutendai. Thank you.
Like really? Like really? Now don't choke. You want to chop me? You are not my God. You want to chop me? Congratulations, Chera. I'm going to put some music. We end up support music, Chera. Please. You must socialize a little music. You support your music, Chera. Congratulations, evidence. Rock me, I'm with my family. I'm with my tower. Oh, thank you, Mai Dhereki. Oh, bless you, babe. Thank you. So that you can just watch me. God bless you. God bless. I love you, Mai Dhereki. Mai Dhereki. I love you. Thank you, sweetheart. Finance. I love you so much, and thank you for joining on my live, and thank you for the support Yamur Kundipa on my new music. You know for a fact music yangu yakasa to push kwa nima fans angu airire because Queen vani pamuromo vanotsika minda ya vanhu, so vanhu vazhinji ndikaburisa chini vanongoti da kuona kuti zvinoenda nekupi. But thank you for your support, for the love you show me in spite of my errors. May the good Lord do you good as always. And I love you. I love you so much. You know that because you taught me love. Kubira pandakatanga social media 2018. So from me, your queen, with a lot of love,
God bless you, and makandi koshewa. Good night. Mwah. Kisses.